kumashure rega kuchinja chechi mukadzi aipinda isiri yajairasi chechi dzemberi akauya nekumashure akabata zvake zvikaita kwajairasi akaenda mwana akamuka mwari uyu haite zvemachechi anoita zveumwari ukangotenda maari unoponeswa nyaya ise kuti joina iye akati iye akajoina iwewe zvinoita amen yedu chechi ndochaya chaiyo areka chaiyo yamwari inotakura nzou bere mbudzi ukaona muchechi wenyu mune vanhu vari right chete raburi kuparidza harisi right awarega ndikushoke ukaona mareka mune mbudzi chete hauda kuparidza zvatumwa namwari ngadzipinde dzesu unoda kumezha nzou indava ta inenge inorema inozopasa rega kumezha minisketi taura vhangeri rajesu kana jesu apinda mumunhu zvinoregeka nyore ini ndaihura chechi ikanditadza but jesu apinda mandiri hazvichaita varume jesu ndoareka inotakura nzou neberi jesu ndoareka inotakura nyoka nemunhu jesu ndoareka yekuti mumereji nomunhu ukapinda tsano vanorova nemukadzi ane makuhwa unoita mushi amen but wakutoscreena vanhu kuti vauye kuna mwari unoscreena zvanzi neti yekingdom inobata zvese neti haiscreene ukaona uchiscreena yato heaven but kana uchibaridza kuenda don't screen preach jesus ukaona wakuscreena wakutojaja zvanzi neti inobata matatya hoshwa yohaka nemiti zvobuda kunze kwemvura ngatiparidzei jesu anova neti rinohaka mahure mbavha mondi mapoliticians matsotsi emuchechi mafundisi asina kudanwa tese tohamba sano kusaridza muri munhu kuda kuri dangerous munochokwa nemvura mukafawo nokuti paunopedza nguva uchijaja nekusarudza iwo zvakanaka wauchaitawo watomukuru mumvura hamusarudzwe hove panyika pano panongoparidzwa jesu vanhu vanotongerwa kudenga mazinzwa havatongerwe kuno muri kutongera kusiriko kana watoda kutonga fanotungamira iyozoti nzvimbo inokosha pakuita zvinhu ukatoona ndichiparidza mutoyeti kana meseji ikava powerful kupenga panyika apa tongwe munhu panoparidzirwa munhu ozisakana nekutongwa muzuva rekupedzisira